Makadini rudzi ini kuno hupenya. Nhasi mufaro wangu kusongana nemi zvekare pamuronga uno wedzidziso. Pamuronga unonzi Masove Hupenya Narinhi unova ngomuronga wakunodzidzisa maringe nedombo rechisimbiso. Sezvakokamboreva nguva yakadarika nazvino kunoreva zvekare. Dombo rechisimbiso ruzivo renheyo yezvido zvomusiki uye shoko masove zvinoreva svinura ngodzidziso youmambo yakuri kupuwa nomwoyo muchena. Saka nhasi kuri kudarikira mberi nekudzidzisa pamusoro penzanga yedu inonzi dziko. Sezvakuri kuona kwose pachidziro apo pane mifananidzo pira yenzanga yedu yedziko. Mufananidzo wokuvamba mufananidzo wakaganhurwa ganhurwa e, kazhinji. E, mufananidzo iwowo ngowomagovanirano akazadzisa varenga vashava vainzi varungu ngomagovaniro avakazadzisa nzanga yedu zvisiri mumawirirano nesu isu kusingasanganisirwepo pamusangano wakazadziswa wokugovana nzanga yedu dziko sezvamuri kuona izvo. Zvinhu izvo zvakazadzisika pamusangano pawakagara unonzi musangano wenyonganiso kana kuchiududzira muchikangozveko. Musangano wenyonganiso ngounonzi Berlin Conference. Ngopakagara pasi vashava varenga vakarangana magovanirano avangazadzise nzanga yedu pachezvavo ivo. Pamusangano uyu wenyonganiso hapana kuwanikwa dheva muzenga werudzi redu isusu asi vashava badzi vakagara pasi ngokurangana pamusoro pedziko redu isusu kusipo. Saka pamusangano iwoyo weBerlin Conference vakazobuda nerunyoro nzvimbo nyoro iyo yakadai seyekuvamba iyo nzvimbo nyoro ngomepu. Saka mepu iyo nazvino ngo iri kungorarama asi haina chairi kuonesa kana kududzira zviri maringe nechiraramo chedu isusu vadheva varenga vazenga sorry. Asi iyo rumwe nzvimbo nyoro iyo iri padivi yakaganhurwa kanosvika kagume nenhunhadzi 16. Nzvimbo iyoyo ngo idziko zvekare asi raganhurwa zviri maringe nekudzidzisa kuri kuzadzisa mwoyo muchena mumasove. Kuganhurwa uku kwenzvimbo hakusi maringe nekuparadzana kwevanhu kana kusiyaniswa kwevanhu namarudzi avo bodo. Kuganhurwa zviri maringe nebasa kana donzvo romusiki rinozadziswa munzvimbo idzodzo. Chikonzero nzvimbo iyi yedziko inoenzaniswa nomuviri womunhu kana kunodudza inhengo pamuviri womunhu nzanga iyi yedziko. Saka pane nzanga nhunha dzinoenzaniswa nemuviri womunhu. Kune dziko inonzi Africa, kune mabasa inonzi Asia, kune nyasha inonzi Europe. Nzanga idzodzi makontinents iyaya ari nhunha 3 ngo anoenzaniswa kana anofananidzwa nenhengo pamuviri womunhu. Nzvimbo inonzi America haina kufananidzwa nenhengo pamuviri womunhu. Chikonzero nzvimbo inonzi America kubva pauronga hwomusiki havana kuipa kuchiraramo chomunhu kudai munhu uwe nehugaro nechiraramo munzanga idzodzo. Kunyange hadzo dziri pira asi dzose dzinongonzi America. Kune North America kune South America asi dzese nzvimbo idzodzo dziri pira muponesi wakadzichengera kudai dzizova nzvimbo yokurasira zvisingakodzere kurarama nevanhu. Saka kuchifambira mberi nehurukuro yedu iyi nhasi kuri kuda kuonesa pachena hugume nenhunhadzi huripo panzanga yedu iyo. Pana Poshi apo zvakanyorwa muchiwe menzvimbo umo ngozviverengo manumbers zvinonzi zvidododo uye zvakanyorwa mururimi roumbeya chohuvamba rurimi rokuvamba rakavamba kupuwa vanhu nomusiki kudai vareve nemusiki vareve pachavo ivo uye vareve kumadana. Saka runyororo ngoroumbeya. Zvinonzi zvidododo mudaidzo wazvo zvidododo. Saka pane zvidododo pane tsanga. Tsanga ngodzainyanyozikanwa nevanhu ngomafigures kubva pana 1 kusvika pana 10. Kouya izvi zvidododo ruzhinji rwevanhu ruchigere kuva neruzivo pamusoro pemaverengero kana masevenzesero ezvidododo. Asi ngune chivimbo muumambo huno muponesi vachasakisa masove azivikane uye vanhu vave neruzivo uye vadzidze zvizhinji zviri maringe neumambo husvene huri mupasi kuburikidza masove ivayo. Nzvimbo iyi yenzanga pakuverenga poshi nzvimbo iyi inonzi Masuru. Iri pakuverenga pfira inonzi Muzinga. Iri pakuverenga nhunha inonzi Mupe. Iri pakuverenga ina inonzi Svusve. Iri pakuverenga shanu inonzi Hobhomo. Iri pakuverenga nhunhadzi inonzi Pasi. Iri pakuverenga nomune inonzi Mudzimo. Iri pakuverenga rusero inonzi Muremba. Iri pakuverenga pfumbamo inonzi Rukono. Iri pakuverenga gume inonzi Chisenga. Iri pakuverenga gume neposhi inonzi Zvepo. Iri pakuverenga gume nepira inonzi Chivaka. Iri pakuverenga gume nenhunha inonzi Gona. Iri pakuverenga gume neina inonzi Kupuva. Iri pakuverenga gume neshanu inonzi Botsozorora. Iri pakuverenga gume nenhunhadzi inonzi Mhepo. Saka ngonzvimbo kana misha inovanika munzanga yedu yedziko. Saka nzanga yedu yedziko ringori nemiganho gume nenhunhadzi maringe nezvarinoreva pamuviri womunhu uye masevenzero aro mukuzadzisa donzvo romusiki. Asi isusu vanhu savana kwakangofanana nemasoja emuviri anofamba pano nekoko achinera kumusoro nekudzika achidzivirira mupasi nekumutsiridza pasika irori romusiki mumbiri youmambo kuchisevenzesa zvipo zvakwakapuwa nembururu dzakwakapuwa nomusiki. Mbururu ngoma natural resources. Saka isusu rudzi vaZenga, vaDheva kunofanira kubambana kosevenzesa mbururu manatural resources akokapuva korarama zvakanaka. Munhu mume nomume uchipona kubva mudumbu ramai une chipo chaainacho. Saka chipo ichocho ngachizivikane chemunhu mume nomume opuhwa nzvimbo yake ovaka pakanangana naye maringe nechipo chiri maari mukubatsira rudzi kwose. Kudai kwose kuve nezvakaringana mumbiri youmambo. Nhengo.